Ndinokudokezai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuwa rechigumi nopfumbamwe mwedzi uno wandira nyasi kudare guru munyika mutongi pisirai kwenda apisirai wana muChiBuja ana gift sisi vanhu wabiyawo wanosvika 20 nomubodzi wese pabodzi pauri 23 wosisisi kurambidza kuti wapinze musarudzo dziri kuuya zuwa rechitatu rogore rino. Pakaita kunyangara sarudzo dzidzaita kunyangariwa unobva waita kuona kuti kupa hawo gobhora chairo kuisa pena mugadzikirwa musvinu wokugadzikira zvawo bato ZANU-PF kuti riite madira ajo china kupinda kumakanzuru kupinda kwese kwese. Hino kuti iwo ana Tshabangu wachazoti kudini kana ZANU-PF yatora zvinhu zvese kudando apa vanhu vangu wakaita kusadharara kuti wahwine zvakaita kunyangara chaiko. Kwaburika imwe vhidhiyo iye sisu uya wekuita katomokanyai naEzra Chisasipanda ari kureketa kutoti zviri nani kutoti Chamisa abve papinde munangarwa acheno kutoti munangarwa anenge ari nani tagara totondoziva kutoti anoita utongi hwechisimba. Unobva waita kuona kuti kana zvese zvekunzi kwai vanhu vanhu bato rosisisi nokudidi paribe kana chibodzi. Rekai tione Chamisa ari kutoita kupuruzira manja izvezvi ari kureketa kuti aiwa nyararai henyu muone kupinda iko tichaita wachapatiza chete. Rekai tirambe takaringa mabuja. Morgan Komichi Douglas Mwonzora nowabiyawo wanosvika pabodzi po wari 25 pachirungu. Waburikayo kuti wabvumirana kunyorana pasi kutoti wakubatana somapata anopikisa hurumende kuti waite zvokubatanidza pfungwa dzawo nosimba rawo kuti kuite wanhu zvokuchinja mamiriro mutemo younolingano zvosarudzo pachirungu wanoti ma-electoral reforms. Kureketa kuno zvinhu zvakatoita kunyangara chaiko nokutoti wanhu wese wari 25 wese wakawana mavhoti asingasviki chikamu chibodzi kubva muzana pamavhoti ewanhu wese. Heno mabiya angu rekai tione apa wabva watoreketa kutoti Douglas Mwonzora ndiye anenge ari kuita mureketeri weiro sangano rawo NERA kwai inonzi National Election Reform Agenda NERA. Aiwa rekai tione kuti wachanera chere kana kuti vanenge vari kuneriwa ndiwo tinenge tikunyepai. Dare guru munyika rakarambidza hurumende kuti ibise wanhu papurazi roskia kuNorton. Tikuramba tichitenda izvozvi wanhu vanosvika 700 chaiwo wakaponesiwa nazvo zvakareketiwa kudare guruzvi. Tikuti makorokoto dai zvaramba zvakadando. Nyasi kune wamwe watsano watoo sekuru wane makore 30 chaiwo wasungiwa wanonzi Samuel Honde kwai wanga wari kutyaira akakombikawo kubva newapwere kuchikoro David Livingstone asi wachifanira kuenda kukwadzana bva wabatiwa kumacheke. Wari kutobvunziwa nemapurisa kuti ko muri kuendepi newapwere wakagoti ndiri kuenda kukwadzana extension. Heno mabiya angu kuti kuba chere kana kuti zvanga zviri kudini nokuti wakuruwa kwai ndo wagara wanotakura wapwerewo kubvira gore ra2016 chairo. Saka kuti titi kuba pano nyaya. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Mapurisa areketa kuti wasunga. Zimbabwe noMozambique kwai dzanyorana pasi kuti dziite zvokubatsirana kana kwaita njodzi dzinochokuita ndege. Wati kuti zvakanaka zvosvino rekai zvigoenderera mberi. Ipapa Felix Mona atobuda ari kureketa kutoti aiwa tikuita izvi kuti zvibatsire nyika dzedu dziri mbiri kuti dzireke kugotakiwa nezvakawanda pokare kuti zviite nyore kana kuri kuita kuferefeta nokudidi. Ticharamba hedu takaringa kuti vanenge vachizvipedza sei izvozvo asi tikuti zvakanaka. Uko nyika yoChina yaenderera mberi nokuita kwayo kunobatsira nyika yeZimbabwe. Ipapa wagoti pa michini inokwanisa kuongorora kuti
wanhu wakatakura zvinhu zvinodhaka zvisingabvumiwe zviya manarcotics pokare ino zvimwe zvinhu zvisingabvumiwe pamutemo wokuti zvinge zvichiuya munyika zvese izvozvozvo kwai zvinenge zvichioniwa zvichibva zvazumiwa nokuzemeniwa nokupepetiwa zvese pabodzipo. Kwai michini yacho inoita kutatu zvino. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa kwai michini yacho iriyo mari inoita 100 churu chairo, $100,000 pachirungu. Ticharamba edu takaringa kuti wanenge wachizvikona chire kuzvipedza nokuzvisenzesa ko, ticharamba takaringa. Queen Caesar kwai kanzuru yoIn Caesar yagonyorera tsamba kumasangano akazvimira ega nemaNGO ikweyo kuti yese ngambomira kusenza kusvikira watinyepa kuti mbanani wari kuwapa mari pokare ino kutoti mazita yawo ndanani wachibva waendesa pokare no mapepa okumabhangi ikweyo. Pakaita kunyangara idi. Ticharamba edu takaringa kuti wanozvikona chire kuzvipedza zvavari kutandazve kana kuti wanenge wachiita sei. Apawo USAID yagoreketai kutoti Zimbabwe yakanyanya kunyangariwa, takutowaisira mamiliyoni 10 ribodzi okuti wakone kuita zvokupa vanhu chokudya vachiburikidza nosangano ropasi rese World Food Program kuti makorokotoka maita tusvinu maita henywabi yedu kuti pai nguva yokusunza ino inotoda kuti chese chawaboya aiwa chibva chaita tusvinu kuti zvakanaka zvakadando. RBZ yakunyaraka nokugwako mari yawo zvokutoti wakuramba izvezvi kuti wabudise kuti sondo rino yambori pamari. Ndipo unobva watoona kutoti zvakaita kunyangara. Aiwa pachiribe kana chauri kubuditsa kana chibodzi unobva wanyatsoona kutoti zviri kuitika zvizvika paribe kana chisvino. Taisoziva kaa kuti chipiri chega chega vanobva watinyepa kuti svondo rino tabva taita izvi tatengesa madhora akati tabva izvezvi wakundonyarara. Asi mukatoita kuiverenga yakutosvika churu chibodzi zviuru 10 pamari ibodzi yekuAmerica. Unobva waita kuona kuti kuita kunyangariwa chaiko, kunyangara. Rekai tionekwa zvinoperera kuti zvinopererepi izvozvi. Kambani yotonga Hulet kwaizvezvi yatengiwa wanonziwo Vision Group kwai mubatanidzwi wawo vanhu vatatu, umwe wekuZimbabwe, umwe wekupakistani pabodzipo nomwe muSouth Africa anonzi Robert Gumede. Kuti makorokoto watenga zvikamu 97% pachirungu. Tikuti rekai tigoringa kuona kuti zvinopera sei kana kuti zvichaita kuti zvinhu zviite nani chere. Tinoramba takandoringa tikaringa dzirikitika ipo pasi rese. MuSouth Africa kwaburika imwe gwaro riri kuburika kuti kwaindoro mari dzakapuwa vanhu naNelson Mandela paakapfa. Rekai mubvana wacho atengese zvese akahwadziwa fani kuhwadziwa chaiko, asi tikundoti aiwaba zvaisafanira kuzosvika ipapo. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Wese wari kutohwadza kuti paribe kana akanyorawo bhuku rekuti inini somwana waMandela zvaiita sei upenyu bamba wasipo kana kuti kudini. Unobva waita kuona kuti zvakaita kuoma chaiko. Ukuwo panyaza rusufi muSouth Africa mo agoreketai kutoti dai gurukota romari munyikamo ragotoita kutoti wana murairidzi wapuwe mari isingabatiwe mari dzomutero, tax free salary pachirungu. Idi kufadza mese wanhu. Manyautsamukamwa ndinoaziva ndiwo aya anonzi manyautsamukamwa basi. Paribe kana chisvinu chinosenzeka pane zvaari kureketikazve. Rekai tigoona hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Tinoramba takandoringa tichizokunyepai. KuDRC masangano mapato matongerwo enyika akazvimira ega neanopikisana nehurumende wagoreketai kutoti zuva rikufanira kugadzirwa iye mutungamiri wenyika ndiro wada kutoita zvokuratidzira nyika yese kutoti waratidze kuhwadziwa kwawo nokwauri kuti kubirihwa pasarudzo. Ticharamba hedu takaona kuti wanenge wachienda nokupi. KuNamibia kwaburika masoko ari kuhwadza kubva kuhofisi yomutungamiri wenyika wachireketayo kutoti mutungamiri wenyika ikweyo Hedzinoyi kwai ano makore 70 abatiwa kuti ano chirwere chokenza yakagwara Morgan Tsvangirai. Zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikundoimba kuti anorapiwa achipora
kwai ari kutorapiwa asi ari kusiya pabasa, ari kuramba aripo pabasa achirapiwa aripo. Dai wari wamwe wandomusiya kana aita kuzorora oita hache zvaari kuitazvo zvokurapiwa akazorora ari panzvimbo ibodzi zvaita zvisvino. Kukinya kwai kuno bhambu ranga rikagadzikiwa padhongi raputika rikauraya munhu mubodzi rikagwarasha nokukuwadza vamwe wana kuti mweya wapfa dai wazorora murugare zviite zvisvino. Tikaringazve kuAFCON, Cape Verde kureketa kuno ndoyega yatanda izvezvi kupinda kumutambo yonyika dzinenge dzasara 13 round of 16 pachirungu. Senegal yaja Cameroon akuisana koshumba ka wamwe weSenegal wanonzi Lion of Teranga, ava woku Cameroon vanochinzi indomitable lion. Wadominatiwa paye rikaitione kuti zvinopera mushechere izvozvi kana kuti zvinenge zviri kuenda nokupi. Asika mabuja takadaro rekai tigumire pano ka. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.